Panguva ino iyi kuonekwa kunzi VP Kosa Nochonga wapama1 maplots ari kuitwa especially muMidlands province ekuuya ekuparadza VP Kosa Nochonga. Saka muna mashoko ari kubuda panapa achitaurwa nemalieutenant aiwa aBom Shogesa nemamwe allies aVP Kosa Nochonga panguva ino pamusoro pemaplans ari kuitwa muMidlands especially nana modern muvererwa subscribe like tom pepe icon. According to Majara Jaros zvamuri kuona paendo pake anokudanyira achiti the Midlands Cup are gathered today. These people certainly don't want General Chiwenga anyway near power. If Chiwenga is lieutenants sympathetic to him go today, every Zimbabwean will be forced to pay a mafidi tax. Crooks surrounding Mnangagwa like Tagwire have taken over our country. Tobina makoments panapa tona kuti pana anobuda achibvunza achiti hai mukoma ko general vacho vakudi kungoita action fast general ka vanorwadzisa mashoko ari kuda kutogona mumwe achiti aiwa general Chiwenga watodi kungoitawo action noda kwokuti kuonekwa panapa uchireduce maislands avo achitsakatika zvinonyatsonekwa kunzi azvinyatsorwadza anouya achimupindura achireply achiti there is a lot to consider. One of each would be Chiwenga making friends within the region and beyond because executing. In fact, ED is countering. He sent July Moyo to UK recently, and one of his tasks was give the British the image that Chiwenga was not suitable to take over. Domashko aripo panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa these are just plots ekuparadza VP Kosa Nochonga kuti vasava somewhere around succession, vasauya vasareceiva succession kana kuenda near the power dynamics dzenyika yeZimbabwe. Mashoko ari kuda panguva ino kunzi VP Kosa Nochongawo vakatonyarara vakatoti zi vari kutoona zviri kungoitika zvavo. We do not know kuti vachazoita sei in the end. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe like achitombo bell icon.